Yeah man, BSI to see me. Respect, everyone. Ghetto youth, elders. Awo. Yeah man, manangu dai wambodzisa obva washandira rako ramangwana inzwa inini ndati baba vako ndakazvarwa chokwadi nini ndiri ndoka amai vangu vakandirera vari voka vanhu vakawanda vaingondizindoka ike zvino ndava kuputa ovhotya nekuda kwekuvhiringika munjere saka ndatiri kandiimbe zvizere BS side hatichanziwo pere so me tell this awo mwanangu listen mwanangu mupenyu hwakaoma wotopinda musango wotoshanda haunga wane mari wewe wakarara semurume ndati wotobuda likita kuti zvako iwe kwezvigoita samambo BS side ndakashanda zvirauro vakawanda inini ndakakanda saka manzi dzedu vakutamba kwakawanda ye mwanangu dai wambodzidza wobva washandira rako ramangwana inzwa inini ndati baba vako ndakazvarwa chokwadi nini ndiri ndoka amai vangu vakandirera vari voka vanhu vakawanda vaingondizindoka ike zvino ndava kuputa ovhotya nekuda kwekuvhiringika munjere saka ndatiri kandiimbe zvizere BS side hatichanziwo pere so me tell this awo mwanangu BS wotoshanda mwanangu ndati BS site mwanangu wewe wotoshanda wotoshanda vaona pateni light rakabaka vavengi voda kukumaka nekuti unenge wada zvakanaka saka usamire mwanangu usanete ndati wotoshanda ava vanokumaka nekuti mwanangu ukaita chakanaka mwanangu dai wambodzidza wobva washandira rako ramangwana inzwa inini ndati baba vako ndakazvarwa chokwadi nini ndiri ndoka amai vangu vakandirera vari voka vanhu vakawanda vaingondizindoka ike zvino ndava kuputa ovhotya nekuda kwekuvhiringika munjere saka ndatiri kandiimbe zvizere BS side hatichanziwo pere so me tell this awo mwanangu listen mwanangu mupenyu hwakaoma wotopinda musango wotoshanda haunga wane mari wewe wakarara semurume ndati wotobuda likita kuti zvako iwe kwezvigoita samambo BS side ndakashanda zvirauro vakawanda inini ndakakanda saka manzi dzedu vakutamba kwakawanda yemana